Yo, lock it. Bada. Chidzwai manje ndakudefenda mugasa. Badman, me are ready for attack. You want to me, I go kill you like a shark. Top mafia, hear me attack. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Number one, ini wacho ndini Gaza commander. For 10 years ndakatendera kuChina. Ndikabva ikoko ndikapinda kakuRussia. For many years ndichitendera chimafia. Pandiravana pane hobo maoption. Muchida mic fight totopinda session. Kubhesi rangu motosvika zvine caution. Ndine magetsi haisi kana fiction. Too advanced ndo ataka sedroni. Silent shot zvisina kana warning. New chapter no Roger confirming. Over and out ndiri pa hockey talkie. New chapter pamusoro pe chapter. Bar for bar tichivhura maanswer. Pa close chapter tichivhura new chapter. Ndiyo i chapter ine enyu maanswer. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. One gangster inobuda pafio. Chipredata chimushini chedance. Vharai chapter chovhura imwe chapter. Straight hamanas nomisa mabalance. Ndezvemafans ndinodefenda mafans. From fear kunobata kumuzansi. Counter strike no ready for attack. Chiterminator one main actor. Na bad from bed. Style original mina copycat. Na cap and copy mina fabricate. Out of fear me originate. Chidzwai manje ndakudefenda mugasa. Badman, me are ready for attack. You want to me, I go kill you like a shark. Top mafia, hear me attack. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Number one, ini wacho ndini Gaza commander. For 10 years ndakatendera kuChina. Ndikabva ikoko ndikapinda kakuRussia. For many years ndichitendera chimafia. Pandiravana pane hobo maoption. Muchida mic fight totopinda session. Kubhesi rangu motosvika zvine caution. Ndine magetsi haisi kana fiction. Too advanced ndo ataka sedroni. Silent shot zvisina kana warning. New chapter no Roger confirming. Over and out ndiri pa hockey talkie. New chapter pamusoro pe chapter. Bar for bar tichivhura maanswer. Pa close chapter tichivhura new chapter. Ndiyo i chapter ine enyu maanswer. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza Undertaker. Boys zangu ndakuvhura rimwe chapter. Dhanze rese ndochivhurira maanswer. Chigemu chavo kwandiri hachimboshanda. Tine mamedha hopo kunza